Pano tauya kuzoita exhibit kuti vana vechikoro vabva kumatunhu akasiyana siyana vaone zviri kuitika panapa, kuti vadzidzire kuti kuchikoro hakusi kungogara muclass chete, vanhu vaite vachiona zvinenge zvichiitika kunyika. Saka tine matende akasiyana siyana auya panapa. One of them inoita iyo yeFour Faces International. Then pane zvimwe zvikoro futi zvauya nemastand avo. Pane mauniversity, pane Zimbabwe Open University, pane Chinhoyi University. Saka mauniversity aya auya nemamwe makambani auya kuzoexhibita kuti vana vechikoro vaone zvinenge zvichiitika. Tinewo futi mimhanzi iri kuridzwa, mukunzwa mbira dzikurira ne nevari kutamba traditional dance futi, zvakanodaro daro. Saka event yedu inokurudzira kuti vana vedu vemayouth vari muzvikoro vakwanise kudzidzira zvinhu zvisiri zvemuclass chete, asi vave vanhu vakazadzikana mune zvese zvavanoita, kungave kubhizinesi. Saka pano tine zvikoro zvayauzoona zvandataura zviya zvabva kumatunhu akasiyana zviri kuona pamwe pane mayunivhesiti, vachibva vaziva kuti mayunivhesiti pavanozoapplya zvinofamba sei, nekuti futi mamwe makambani aripo, pane vari kuita zvetechnology, vane marobot avo ari kuratidzwa pana. Saka kuti vana vavhurike njere, vafarire zvinenge zvichiitika munyika. Tine mutambo we-the 2024 Southern Africa Schools Fair uyo uchaitika gore negore. Tinenge tichibatanidza zvikoro nemayunivhesiti emuSADC region kuti ange achiuya achisheya maideas kuti vanovandudza sei chikoro nemadzidziro evana muno muSADC region. Saka takamira pano paHICC nhasi, tichaona pane mayunivhesiti akabva kunana Namibia, Zambia, Botswana nezvikoro zvemuno zvamajaira zvamunongoziva, asi kusatoziva kuti zvinoita nezvei kazhinji kacho. Saka varipo mukutsanangura kuti vanenge vachiita nezvei, izvo zvichaita kuti vana vese vari kubva kumaprovinces akasiyana siyana vanga vachidzidza kuti kana ini ndoda kusarudza dhigirii rekuita, ndinoenda chikoro chipi, uyezve mukana wekuti ndizonodzidza kunze kwenyika ndinouwana nemutoo upi. Saka ndo zvatiri kuita nhasi. Vashanyi vari kuuya, zvikoro zviri kuuya zvichienda from Mash West, Mash East, Harare and Mash Central. Ndo maprovinces atakwanisa kukoka sezvo takatanga kuronga urongwa uyu zvaane masvondo 2 tichizvironga.